chinanga munochokwadi kuti mukuramba ini nawe kuti mukadzi wangu changa iri urerenyu imwe maibhadhara mukando kubva wajenyuwari kusvika September igore radarika inova yakasvika mambo inini zvandanga ndisingazive mukuramba here ndinowana mari yekubhadharira mukando kana mukadzi wangu chahanaka mukando handina kwandikambotora mari yekubhadharira mukadzi wako mukando. Mubvunzo wechipiri nechinanga muri kuramba here imimi kuti mauya kumba masikati maibhipa mukadzi wangu ouya nemwana wangu uyu zvaapupura mukadzi wangu osvika kugara kuseri kworuwareko motanga kuchikora huni moti mwana adzokera motanga kuita bonde ipapo kana maidhonzera kuisa kumba mushure maunge maona kuti wenyu mukadzi uyu haapo. Mutokupura ndechekuti mukoma wangu aramba mudzimai wake ini ndakagarwa pasi natete wake anomudzimai wake vakandiudza kuti ngoma akasiya mhuri mukoma asiya mhuri toda kuti basi uchengete mwana saka mukuchengeta wandaita vangu nduma ndakavarerwa ndakatotorawo mukadzi womukoma wangu asi vanomukoma wangu varambana. Bahasha TV nyaya sezvadziri. Wakauya kuno outside here there is freedom. Yes. Outside here there is freedom. Yes. Saka panguva yavari kutaurira you are under freedom. Yes. Unless you are proved guilty. Yes. Saka iwewe chiitiko chakaitika achizvivhare chega uchirege kuitika. Vana avo kana vakakuona kana pane zvinenge zvakaitika hapana anogona kuzvidzorawo mashure kana kufudza firimu iroro kana zvakaitika. Zvino iwewe manje chandaona ndechekuti unofanira kumbobvunza kuti matare aya echivanhu nawo zvinofamba sei, nokuti kune vanouya vanenge vachida kuvhara chokwadi chavo asi kumashure kumberi uko anozosvika ega futi odzokera pakuti ndanga ndisina kupawo namba awira. Zvino iwewe mhuri ndeyako, mukadzi uyo watiratidza apa wati ndiye mukadzi wako, tatanga kuti ndikubvunze pane ukama apa chii? Zvibvunze wewe. Ndouya panhauya wekubvunzwa neava vane mukana wekuti varambe vakubvunze kudzimara chokwadi chabuda. Saka usatiratidze kuti unohasha kana kuti wakarwadziwa nekujeri kana kuti ndikuda uve munhu kwaye akasununguka panguva ino ndakupa freedom yako. Rega vadare vangu vakubvunze mibvunzo masesa ziyani. Mubvunze mibvunzo murume. Baba kambobvunza uyu murume akamboita problem yekupenga, akamborwara nepfungwa here? Kukura kwake makambonzwawo kuti akarwara nedambudziko ko tiwanawo kuti makambonzwa kuti tinopenga amusati mazvinza saka muri zvaoritaura vari kupengerwana baba musati kutipedzera mazvinzi mambo pamusoro ipadaka atitaure tichiti asabhonda mambo asabhonguva kuti musi waiparadzana vanaa hai handizvozvati kuti mutitsanangurire imimi wana wadiki ava havarwari nepfungwa hawapengi maienda kumba kweuyu zvichida mambo hai vanyaroraiga ndikutaura maienda kumba kwemurume uyu muchionekwa netwana twatsanangurwa nezvese zvomasvika kuti inoita pamusoro iva nai baba aiwa kana pamusoro imi baba ndinofunga ndomudare muno vako kwete kutodzvanyirira munhu ini zvichida pamweni ndinoshumiro chakafanana nemunhu akaenda nemudzimai wake tuwa imakutori kundijaja kuti ndakapinda pamukadzi wake asipo iwe mirahodo pawati iwewe kuda une chimiro chakafanana ndati pamwe ndine chimiro chakafanana
munhu akatora mudzimai wake. Saka ureva kuti angakukanganwe here. Anotikangana nokuti mukana watarisa kuti ground dai zvinzi mawitnessera panyaya idzi pakati tsvaga chaizvo ground kwavo. Sabhuku wako ndiani? Sabhuku weuyu ari ndiwa sabhuku. Ndipe wanza zvari kutaura. Chinditaurirawo. Pamusoro mama. Pamusoro makoroko. Nyaya yekumapo ndekuti kavhurisi wedu muzukuru wedu akandishedza kumba kwake vakonana nemadzimai ma10 dzeusiku tutakwanisa kuenda kumba kwacho ndibva ndasikuona kavhweru vabereki vake vana baba nemunina wake nehama dzake mukadzi achiti arida kuenda nousiku achada zvakavhura tasikuti ko ndauya pano sasabu kuzodzimura mitauro iwewe mukadzi chii chikonzero kuda kusiya vana saka handisina basa navo. Saka chimiro chandikaona ipapo mambo mukadzi ndakaedza kumudzidzisa akaramba kundirwa ndiri sabhuku wavo. Vabereki vako chaivo ambuya vakafonerwa nakaruvhuro kunzi mwana akuramba kunzwa zvitaura nasabhuku. Ambuya vakanditsanangura kuti kana aramba kunzwisisa kwamuri muri sabhuku ndiri kutonzwawo urombo dhama yavo. Saka takatozoita ninzi dzekuti mukadzi uyu arare mumba maamwene vake nevamwene vacho nanatete vacho achida kutiza nousiku ndokubva vanokirwa mumba ndokubva varara kunze kobva kwachena. Kalvoyo kana tiri muno mudare muzukuru manzwa mamba achitaura pasinonguka mutaura zvakanaka ende musanyepere mwana. Kalvoyo akatora mudhudhu wake akakera mudzimai akakera hanzvadzi yake vakaenda kumavhidhiyo. Mukadzi achiramba kuti zvako handichada tikati chiendei kwanatezva unoramanyana ikoko. Saka ndokuenda kwakaita mukadzi wakaruvhuro akabva kumusha kwachisuyo vakaenda kumavhidhiyo akabva aenda kwaakaenda kuno chikomba chake chaifonana naye. Karuvhuro ndiri naye achitonzwa mukadzi achitofona. Saka ndodambudziko randikaona akaramba vana mambo mukadzi akitasai vana vanadi ada kuchengedzwa. Ana amai chokwadi kusiya vana pamusa kwechikomba akwamanaka ndozvakaitwa murumuro mukadzi wake mambo takatozviona kuti mune zvamakambonzwa here pakupesana kwakabva nomukadzi wake zvine chokuita naNelson? Hamuna zvamakati? handina zvandikazi kupikana mwari wangu. Iwe pawakanga uchinesana nemudzimai wako sabhuku varipo hauna kutaura kuti sabhuku dambudziko rakonzeresa kuti mukati memba yedu muve nemuzekedzeke rakonzerwa nani? Ipapo ndakatira kunzwa nezvikomba asi ndakatya kuti ndakadudza ava munin'ina wavo imba imwe chete. Munin'ina wasabhuku. Saka ndakatya ndakafanira kuritsa izvi iropa rimwe chete. Rega ndikutaurei pano pakuti nhau zvainoda inoti kana yakadai haidi zvokuswera uchitenderera. Kana wakadii unobayiwa chete. Honai pane nhau inoisinangi mama. Ezvino nhau yakadii yaimba yechi6 yaparadza machisuru yokutora vakadzi vavanhu. Kujeri kwakutatu anga ari kujeri mubvunzeti ijerirei uyu akatora mukadzi womunin'ina wavava zvakasvika pakuti aparare Patrick akafa akanoberekesa mwana ikoko mirandi yatokuziteteredzesa akatanga kwakuda bambisa vakarambana akaenda kwaUlison chimutunga avaiwirira naye munext door wangu akaparadzana nabata naye. Tabva ipapo ndopa akaenda uko kwa Patrick Chisulu munin'ina wevava vakapedzera vapiwa peace order pamusana peuyu manzwa mukadzi uyu akasvika pakutaura kuti chandanetsana Nelson inyaya yekuti aihurani naita akandipa chirwere ndonyaya yako ndime ndiri kumaintenance ndambu yangu ikaindudza mukadzi ye manzwa tabva igore akadadarika yori akabatwa nemukadzi waProsper Face akaimwa nedemo witness wangu mukadzi wake mubvunze kuti hana kuimwa nedemo haida kutemwa nenayo mukadzi waProsper waitoti oya unozrambo wangu hata ure chokwadi darega kusvikira timonyorera kudai. Nelson wataura kuti wanga uri kujeri wakapiwa mwedzi mingani? 3 months. Dzemaintaini waimaintainani? Ndaimaintaina mukadzi wabhuru wangu.
kuchengeta mukadzi wehama yake akanga avaita sei? Imimi mazire uyo akanga aita sei mukadzi wake? Wakatoita mwana. Zvakanaka. Vakuru vedu vanoti yapinda kamwe chete haina gwara. Ndozotaura kuti yapinda kamwe chete haina chi, asi yapinda kaviri katatu noziva tinopfuura ndipai. Mandinzwisa sasa. Gwara hamusi kuriona. Hamusi kuramba. Kana ino handikuda kuti tinyatsonzwisana kutoita kufanana uyo paakandishedza usiku akaedza kukatisana takafonana nachivero kandiratidza kuti mukadzi yatoma asi hana kutaura zvitarani reuyu ndopandongoziva chete. Alright. Ko pamanzwiro amaita sabhuku baba vagere padhuze nemi nomunun'una wangu ari apo zvavaita kundokurukura panze apa, manzwiro enyu imimi munopa mazwi ekuti kudii, ekukombera mazwi ayo munokombera muchiti kudii? Avakurukura nemukomana anonzi John basi imi munokombera muchiti kudii? sokuda kuti ndikombere nyaya iripo ndeyekuti vana tinge vari kuti vataure zvavaona, asi zvakuda sedare ramambo kuona kuti dai toita sei, zvinhu zvine umbowo here kana zvino kumwa zvida kuti tsvake umbowo zvinyatsooneka, nekuti kuedza kutasa matima naese kuti mwana mamunzwa achiti handisi amai wouru. Saka idambudziko iroro ratinenge tiinaro mumusha kuti mwana ochengetwa asi amai vake anosvika kutaura zvinhu zvinowanika. Vaita zvakanaka. Mazwi edu vati anotya kutaura zvimwe zvinhu. Anotya nokuti anenge aziva kuti amai havasi vati, asi chokwadi chacho chinenge chiri pai, chiri mumusoro. Ndopamanzwa pandabvunza kuti dai sabhuku dai manga murimi mapiwa chigaro ichi namambo ava kuti baba vachisuvi nauyi taizwa taisepa iyi magufu nomutuhwi nemasefa acho zvese tazwana. Imimi munoti kudii? Mobika poriji here mobika sadza, munoti kudii? Ini ndakwangu kufuka kwangu ndaiti mukadzi anofanira kutsvaka hwari aite umbowo hwakazara tokupedzisa dare naika zvakanaka. Ameno kukumbira kubvunza mambotaura makati aifonerana nechikomba chemukadzi uyu mavhidhiyo, mungatitsanangurire kudaro kuti chinangwa chake chokuda kuzosungisa kupomera neusungiri ndechei, iye nhaka dzechikomba dzaitofonera mudzimai wake dziripo imisa kumuchedzo vavarirabereki yekupomera murumo yechikomba zvinhu zvake zvomavibachi murupaona sei pamataura ipapo ndati ndopandikuona kuti uyu mukadzi somudzimai akangaendawo handiziva pfungwa dzine mafungiro asi ndikuti zvinhu zvinoda umbowo hwakazara tiri kunyepera munhu. ndanga ndichiti inini kudai nechinanga vakukwanisa kupindura zvavabvunzwa neava kunzi umbo wese wabudoyo muri kuti kudii nazvo. Ndaverenga nhau 6 dzataverenga dzevanhu vakaparadzirwa musha kwaresai kuti ne mwana ane 20 years wakatowa ari mupenyu yezi Patrick Chisuyeyu mwana yakaberekwa ari mupenyu nhau idzo dzenzi chivharwa pakuti uyu anenge achitiye isusu ndisi marwimba ndisine chinanga tiri kutonga ndisine masabhuku amuna kwatinenge bvunzai sabhuku kuti nhau dzese idzi pane dzavakambotonga here dzakavaremera kuti yasei hunhu hwake kusvika pakuti mambo uyu murume yakunetsa nokutaura vakadzi vavanhu kusanganisira dema ndataura yegore radarika iroro achidanana nemukadzi wangu kudaro. Alright. Ndokuri kumba simba ikutokutaura kwainini. Tazvinzwa kambo nhau yenyu ngatitorere nguva yakati rebei ipo pasina nyaya yakanyanya kumarara.
Nelson, Mama. ndiri kuda kuti ubvunze mibvunzo mitatu chete kuna Calvary. Iwe Calvary, pindura. Ingopa mhinduro yako chete kana chiri chokwadi iti hongo kana kupinya paiti kwete furuso. Handisina kuti kutaura kuti aiwa takazengeta kuti unongoti hongo kwete famba tizwe. Sorry mama. Ndikuda kubvunza Calvary chero. Mubvunze kuti Calvary. Calvary. Ndiri kukubvunza mubvunzo unoti namba dzawakanosira vanhu madzimai emukando uchiti ndechikumba chakubhadhara mukando wemadzimai inhamba dzangu here? Musi wawatakurana nemudzimai wako pamoto ukavachimisiya pamba pamo mudzimai wako mukati mukunesana akakuudza here chikomba chamuzvine usona? Zvakanaka. Handiti wagaya zvapindurwa. Iwe kabva uchibvunzawo mitatu uye apindurwa. Ndokutanga nechinanga munochokwadi kuti mukuramba ini nawe kuti mukadzi wangu changa iri gore renyu imwe maibhadhara mukando kubva wajenyuwani kusvika September igore radarika inova yakasvika pamambo inini zvandanga ndisingazive mukuramba here. Ndinachandaziva ndinowana mari yekubhadhara mukando kana mukadzi wangu chahanaka mukando handina kwandikambotora mari yekubhadhara mukadzi wako mukando. Mubvunzo wechipiri nechinanga muri kuramba here imimi kuti mauya kumba masikati maibhipa mukadzi wangu ouya nemwana wangu uyu zvaapupura mukadzi wangu osvika kugara kuseri kworuware motanga kuchikora huni moti mwana adzokera motanga kuita bonde ipapo kana maidhonzera kuisa kumba mushure mounge maona kuti wenyu mukadzi uyu haapo mukuzviramba here? Kwete ndinozviramba handina musi wandikamuka kabva ndatanga kuuya pamusha ndichita pabasa refojo ndiringe ndine mudzimai wangu hapana kwandikamboita. Wokupedzisira imi nechinanga muri kuramba here kuti vana ava vari kupenga ava kuti maiuya nekadhibhokisi yenyu yemakondomu nemachikeni ini nemazepi muchivapa vachidya zvakapa kuti izvozvi muzoenda imimi munofokonora padhofuremu apa mukadzi akulokerai mukati makabvisa ningi inonzi chii mabhagarabhaya muchida kuedza kubuda panze muchifunga kuti motobhegi yauya ndini ndauya zviri kupupurwa nevanhu mukuzviramba futi? Ndinoramba handizivi kuti zvaitika nguva hwai izi chiti usiku koto chinofamba naye masikati tinotenda kana zvaitika usiku bvunzai vatare mudzimai wangu kuti ndini ndiri kuda mutswana. Zvakanaka. Pasi zvese manzwa ndiro zvatinokabibvunza yataurwa nayo. Chokwadi chaicho ndechokuti dai mukadzi wacho tanga tinei panapa uye haairambo. Dai mukadzi wacho tanga tinei panapa uye haidinu hairamba. Apa akutora mukana wakati advantage wokuti mukadzi wacho haapo. Yesu tikakombererwa mukadzi uyo akawanika uye anozotaura achiti asi chokwadi chataona ndechokuti Nelson ane chokuita nomukadzi waCalvary. Ndozvataona izvo ndizvo hazvirambwe kana epagere pababa anoyazogutsikana chaiwo kuti avava kuti vanizvo vabora. Chokwadi chamaona maona chokwadi chisiri chokwadi chiriko ndechokuti Nelson haana chokuita pamukadzi waCalvary. Musatara nemaoko. Miraka iwaukuita tiri kutaura tiri kuti isusu tine vanhu vakawanda vatakatonga mukati mematara anaya vane chokuita nekutaura mukadzi wari vachiramba saizvozvo. Asi dai takatakomborwa tawana mukadzi wacho takatida kuti tiende naye kwatakamboendesa vamwe zvigononyatsoonekwa kuti zvinomira sei. Zvisinei regai tiise kuna mambo vativharire nawo nechinatu. Iwe wati ndiwalizita? Ndiwalizita.
Nelson Chizulu. Hauna here kubatwa nemuswa yakafanana neiyi yokanga iparadza imba yemumwe. Kuenda kudare nekupara zvakasiyana nokuti unokwanisa kupara mhosva iyoyo kudare usingaiti hapo zvichingoperera mumaraini. Apa mubvunzo wangu wati hauna mhosva here yokuti wakambochivawo mukadzi wemunhu ukambomutora? Ndinotokwanisa kukura ndechekuti mukoma wangu aramba mudzimai wake, ini ndakagarawo pasi natete wake aine mudzimai wake, vakandiudza kuti ngoma akasiya mhuri, mukoma asiya mhuri, toda kuti basi uchengete mwana. Saka mukuchengeta wandaita vangu nduma ndakavaregwa ndakatotorawo mukadzi womukoma wangu asiwa nomukoma wangu varambana. Chekutanga kureva kuti zvakaitika asi kwanga kuri kuhama yako chigara nhaka ndizvo. Nhaka yacho yakanga isina kufamba negwara remurawo wechivanhu ndizvo ka toti wakatora nditika right. Ko pamwe kuti ndanzwa uyo averenga macases anokwana 56 unoyaziva here makesi iwayo kuti yakamboitika here, wakambosangana nawo here? Tenda dzimwe zvaari kuverenga pana zvaati zvedimozve unongoziva kana munhu uno munyama unokomenzera munyama kanzira kemunyama kanofambwa nako kudziva rakapera. Isusu kana pane munyama ndinoona mese munonamata naye. Unanamata kupi? Joani Masowe. Wewe unanamata kupi? Kwa Manuel. Hakuna waprofita hiyo. Wakati kutumula baba. Mungu akatupetera wale. Atina kuti kwakaenda uri wega achiremba sana. Isu tine takuda kwatinogona kuda kuti iwe tinokusvitsa. Mukasununguka mamwe ndaive. Ndai ndinotira utsoka zvinenge kwa munenge mada kuenda. Aiwa tinozvitenda kana wazvigamuchira. Ndotira. Ko iwe unoti chi? Ndakandichiti mambo pamubvunzo yenyu sorry ndaida kuti mufambe futi nokumubvunza mubvunze kuti kwamachingauta mukadzi warefai hana kumutora here muri kutora mukadzi wake akabereka naye mwana vari vese mhandara yakutosvika 20 years kasi 18-20 years apindure futi wanga mubvunzo machingauta farifai machingauta uyu anogara pajaji apo hauna here kutora mukadzi wake ukabereka mwana musikana atione 20 years yezvi Mambo kana munhu aramba haroro here. Munoda kuti tikusungei kana tichikuudzai murawo wemudare semusingateereri muri kuzvinzwa taurai makadzidzisa inini kana wamudowo unogona kutorawo saka indakangomudowo ndakanangotorawo kati ndakazoona kuti akanga arambirwa handikwanisi muneniwo ndakazongozvisiyawo ndobva kwawe chipiri kati kovamwava 4 alright. Kana iwewe wati apa tombomisa noti pane macases yakawanda anoda kupinda inini ndakuda mukadzi iyeye achatsvagwa kuti auye mune mudare wazvinzwa here mukadzi iyoyo anofana kuti asesei atsvagwe auye muno mudare iwe sabhuku kana uri sabhuku mumusha vana vese ndevako hausarudze
apa ndanzwa pane ukama nokuti tikazosvika pakuona kuti wangu ari kutongera wakarereka kuukama kureva kuti haukodzere kuita sabata hatiwazvinzi saka kureva kuti kwese uku kwatabva uku kana wanga uri kumbokoshawo pakuita basa rako reusabhuku apa ndakuda kuti uchienda unotanga kuita usabhuku uri straight 1 2 ndiri kuda kuti uende unopereketa nhau iyi iuye nechokwadi chakazara anditi gadzisa makumbo yako zvakanaka usapiringisa makumbo yako iwewe zvinonzi muramba unopeteka kana uri munyoro asi kana waoma unokwanisa kuzobayiwa kana neminzwa uchiumanikidza andizika zvino iwewe panhau iyi kana mhosva wakaipara zvakamira handina kuti hauna kuipara kana iwewe uchiramba isati mbundikidze munhu asi kana wazombundikidzwa wakutadza kubuda pamusuwo wako ini ndinokutonga zvokutika unenge wakuzoti ndiwo munyama here uyu ndiri kuda nhubu dzakangwarisa mudunhu mangu dzidzoke munzira yakanaka saka dzinodzoka neshamhu saka ana ndipewo date like next court 12 April 2025 iwe kava uya unoenda unoumirana nemupurisa akaita nyaya yako aende anosamonana atezvora vako vauye nemwana wavo tiri kumbuda musakona